Wotarisa kumusha zvikanziwa navapera kupenga onai. Upire haki, upire haki, rera. Wotarisa kumusha zvikanziwa navapera kupenga onai. Apa kupenga kwavo vanoziva kufa. Wara. Swera sei baba. Yes. Ndiripo. Kokuruza bachikoro kwakanaka. Ndadzingura kutya nenyaya yebheti. Nyaya yebheti? Hanza kukwanisa kurejista grade 7 kana sina bheti. Iwe, nyaya yebheti haisiri yakambotadza kumhanya gore riye here? Baba ndiye. Alright, anyway, ndauma. Ko tracksuit yanzi? Nasi zuva rekupfeka tracksuit. Oh. Alright. Ndauma ndikuyeko. Tracksuit yakatengwa rini baba. Munoite, hatina mari, hamuna chikafu. Achitenga tracksuit. Unofa here kana usina tracksuit kuchikoro. Handini for me one. Chodiwa kudzidza chete. Naim, kokubva matizii kwakanaka here? Ndikufunga kane zvinyaya mukomana. Unoda kufunga here kana inoda kuita? Iwe. Handi kuita chinhu nezvikwanisiro zvacho. Mwana ari kuda birth certificate. Kana pasina asi kunyora grade 7 yake. Sho mwana oita sei? Kuswera achishanda mayadhi. Kubasa rangu rapinda papi? Basa rangu rapinda papi? Mumba hamudyi chikafu here. Kuchikora hasi kuenda here. Iwe hausi kutenga mapoda apa. Hausi kuona kuti nyaya yehuori chete iri apa iyi kuchikoro uku. Hausi kuona kuti maticha chete adangooma musoro chete aya. Baba, hachazi maticha. Utaure iwe. Nyarara. Chii chaunoziva nenyaya yematicha? Maticha adangotonyorwa. Kongonotora kwakashatei? Imika, musadenge musingazivewo imi. Nyaya yangu hauizivi, unoda hauizive nyaya yangu inini. Kusvika ndisvike pano ina uzive kuti mabereki vangu chaivo vakarondora rariwe kubva kuMalawi kuya kunoko. Havasina kunitoresa birth certificate. Up until now, you know handina birth certificate. Hazvitadzi munhu kurarama izvozvo. Vakuru vechikoro vanenge vachida kuita uori chete. Ndo nyaya ingoripo chete apa. Ndakutokudzai kukosha kunoita birth. Noita kuti mugone kuti muzive kuti ndinani. Mugone kuzotora chitupa, kuvhota nekutsvaga mabasa. Aiwa, nyarara apa. Sada kukwidibira nembanga. Tadza hana hake. Iwe wakapusa iwe. Kupusa chaivo ndiko wakaita iwe. Hausi kuona kuti nyaya vakuru vechikoro ndo vatova munyaya vakuda zvecorruption. Vanoda kukubhadharwa. Baba. Ndati nyarara. Unoti ndiregere kunyora here. Inamba. Iwewe ka? Inamba. Iwe. Mwana uyu achateerera mazuva ano. Akufuza iwewe. Kundipindura nekundichitaura. Pepe kunotodiwa. Chewa, masura sei? Apo. Mbisi. Mane. Chera apo. Mani. Mbisi. Yesu. Komna mufaro wani. Aiwa. Zvipiko. Chikomana changu chadzosa kuchikoro ichi hanzi vari kuda mabirth certificate kuti aone register grade 7. Zvecorruption zvega zvakambozvika kupi izvozvo. Aiwa, dewa nyaya yako yainetsa iyi. Mashambanzuva vakabatana nevekuregistry office. Uko kuma birth certificate uko vanokubatsira naidewa. Nekuti izvi zviri affecta mwana ka. Ende ivo vanomirira kodzero dzevana kuti vawane ma-identity documents. Saka usanetsekane naidewa iwewe. Ndakumashambanzuva vanokubatsira. Chi? Kumashambanzuva. Haumze here mdau ino pakona apa. Akatora ndi akabatsira nemashambanzuva.
kutora birth certificate yemwana kuti anyore grade 7 akanyora zvake. No. Saka iyo tora mwana mukadzi newe moenda kunotora mabirth certificate. Kuti mepo ukagona kunyora grade 7 babapo. Mbisi zvamava kutaura izvi. Mai vacho ndo vakatoda grade 7 kuti wangwara.